Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Dambudziko rakaita kuti kutsvage mukomaropa nderekuti tingangoti dambudziko redu rakatanga kubva tichiberekwa. Kubva tichiberekwa mukomaropa zvinhu zvazvo zvakatiomera pakuti vabereki vanotibereka isusu kutanga kuna baba vanga vasiri baba vaitimiririra, vaingowanikawo apo neapo kungotiwo sababavo. Touya kuna mai zvinhu zvazvo zvakatiomera pakuti mungava mumba chaimo kana kuti taisabvumirana kupakura mapoto avo. Tichikura kudaro mukomaropa takasvika pakuti baba vedu vanotizvara isu vakasvika pakuti nhengo yavo sababa yanga isashande vasungwa. Saka tichitsanangurirwa tainzi isu inhau yekuti kumapurazi vaishanda ndofunga vane madzimai avaidanana navo. Tichikura kudaro takasvika panguva yekuti mubereki wedu mai vaiti vakaenda kugadheni vaimhanyiswa nenyoka vega, vakaendawo nesu isusu vanga vasingamhanyiswa. Tichikurawo futi kudaro takasvika pakuti ndakazorova dzimwewo nyoka mbiri pamba. Nyoka idzi dzakazobva dzaita kuti dzindivenganise namai vanondibereka inini. Ndokubva tazopedza kuti wadi kungodzisiya zvipuka zvaMwari. Saka tichikura kudaro takazopedzawo zvikoro ndokubva tati mumwe kwake. Takushanda kudaro ndakaita dambudziko rokuti pamabasa pandaishanda ndaingoti every June wega ndaisungwa. June ndaiti ndikaitawo madhiri semunhu womurume pabasa mumwe mwedzi yese ndaibudirira, asi ndikatora kanhu kadiki muna June kana ndaendawo kubhawa zviya izvi ndikati ngaindiburasowo kana mvura murodhi muna June ndaibva ndatosungwa. Kusungwa kwandaita ndaiti ndikada kundiende kukoti zvinenge zvichingovharwa ndaita kana 2-3 weeks ndakavharirwa chinzi hakuna dhisi rekuti ende kukoti. Kubasa kwandaishanda kuya zvobva zvapera zvakadaro. Tichifamba takadaro futi ndakabva ndazobva inini ndibva ndaenda kuSouth Africa. South Africa uku ndofunga ndakatenga mota dzinokwana 5. Mota dzangu dzese dzinopera nekungotsva mukomaropa kuti inogona kuti yakamira kungotanga kutongobvira yega. Toendawo kwawo hanzvadzi dzangu 3. Hanzvadzi dzangu dzinotiwo dzikaroorwawo nevarume vane mari vaya. Vakangogara kuda gore rimwe chete kana kuti pavanosvika gore rechipiri varume vaya vanobva vatanga kutotambura mari yese inobva yapera. Urikuona mukomaropa. Saka nekufamba kwenguva takazoti muvana imomu tiri kuitawo sababa kuti unoita nguva yekumbosungwa semunhu womurume kuti uchashanda semunhu womurume ukambofambirawo kumaprofita uchimhanya zvomboita. Ndofunga ndakambotiwo kubasa kwandaishanda kuSouth Africa ndakasungwa gumbo iri rakasungwa pakuti ndichidhiraivha ranga risisakwanisi kutena ranga rangogara riri straight. Ndikadyirwa mari mukomaropa. Ndofunga ndakasvika panguva yekuti ndikaenda kana kune vamwe vanobatsira vaya vaibata kana reza dziya dziri kana 12 kana 15 ndichichekwa. Ndakasvika pakuti ndakandisarwadziwe kana tsono dziya dzaibatwa dziri kana 10 ndichijungwa gumbe ndakandisarwadziwe ndokujaira kuti ndozviripo. Saka matambudziko aya mukomaropa ari kuramba achiwanda. Ndofunga pandakambofona kuti tiuye kuno takauya pano tikasvika matochaisa matoenda. Ndofunga takauya tiri 5. Saka pa5 wedu ipapo sekuru vakazongoti udzowo zvavakatiudza vakati ndichakubatsirai asi pakati penyu pane vamwe vachapanduka. Zvisho takubuda takuenda vakati tinoda kubuda pasocial media. Tikati isusu matambudziko atasangana nawo toda here kuti tishandidzane namukomaropa. Saka vakomana one wacho tichitotembawo naye kuti ndiye achatimirira ari kushanda mumaronda akabva aramwa kuti handisi kukwanisa kuuya. Tichiti pakati pekunetsana ipapo tina sisi wedu vakaroorwawo kumusha musi weMonday wawo tati suppose yekuti vakanga vati hatiisei mari tiende kwasekuru. Akaroorwawo nesimbi nemurume wake. Vanetsanirana pakuti murume wacho akatora madoor frame emudzimai anga atenga aida kuvakisa pamba.
Saka matambudziko apa tiri kufamba tichingoudzwawo kuti zvakadai vabereki venyu kwamakayamwira ndokwazviri kubva. Saka Ngoma Robert tingati vanin'ina vangu vatangura nepamusaka pekuti baba vanoti zvara isusu havazive kumusha kwavo, vakangorerwawo kumapurazi. Amai vavo vakavabereka vari kuma2 years ndokubva vavasiya vachigara nevamwe mukomboni ndokubva vaenda kuZambia amai vavo. Saka baba vangu inini vakazongokura vatorwawo nevamwe vaingotiwo maiguru papurazi pasi ndovane mutupo neseni zvatiri kushandisa. Saka isusu hatitorina kana hama imwe yekuti tinoendawo kunochemera kuna baba Mini kuti baba Mini kana baba mukuru zvinhu zvaipa. Baba vedu vacho isusuwo vakabva vaitwawo havangowo baba vezita ungotondi baba, kuti kana mwana ane 2 months 3 months atori nane kuti munotombosekedzana naye, munhu wekuti akangogara. Kana pakatosvika vanhu chaivo vanenge vachiti tiri kudawo ringave badza kana gichu kana bhasikoro, vanenge vachingoti mirirai mai venyu, mirirai mai venyu. Takambozama kuendawo kune dzimwewo hama dzamai kuti vatibatsirewo. Ivo vanenge vakutouya nepoindi yekuti muri kuda kuzama kupumha hama yedu kuti inoroya, asi tinenge tichizamawo kuti tibatsirei ivo kuti patiri kufamba zviri kunzi fambai nababa venyu namai venyu mugadzirisirwa upenyu izvo zvezvifamba. Nekuti tikatarisa iko zvinezvi hapana kana ari kumboshanda zvine simba kana zvinoonekerawo. Inini kwandiri kutogarawo uku ndiri kutochengetwawo kuhama dzemudzimai. KuSouth Africa kwacho kwandava kugara mabasa zvese zvakavharwa, ndakutongochengetwawo nemudzimai. Same nehanzvadzi dzangu. Hanzvadzi dzangu ndo dzakutoitawo dzichishandira varume vacho vese vangogara pamba, hapana achada kana kuenda kumabasa. Kumushando ndobva kwaMureva. Ndokwamakuti kumushando ichokwadi. Amai ndokwavari. Amai ndokwavari kababa. Asi baba vachibva kukomboni asi vakazotenga musha. Vakazotenga musha kwaMureva. Saka amai varipo. Varipo kwaMureva. Saka iyo matambudziko amusangana nawo ini vamwe venyu ava panyaya dzemumba vari vakomana vakamira sei? Ndazva vachiti baba vangu baba, imi muri ana baba here? Kana kwandiri zvaitomboitikawo Ngoma Robert kuti ndine nguva yekuti hapana kana tozombofambawo kumaprofitawo kuya kwekuti ndombonopiwawo tambo dzekumbosungirirawo muchiuno, unombotiwo apo neapo, asiwo zvinozongotiwo zozongoperawo. Ndichiendawo kune munin'ina wangu weimwe kumarondero aitaurawo dambudziko iroro futi kuti ndozvinoitikawo futi kwaari. Asi makamboti amai ngati tine matambudziko ngatifambei icho kwazikuenda kwahama, asi kusa amai varonda amai ona indosane matambudziko atinawo ndachikumbira kuti timbofambawo tese timbozwa kuti zvakamira sei. Icho kwari Ngoma Robert pandakauya ndofunga gore rakapera munana April ndakauya ndichirwara negumbo nekuti gumbo rangu ranga rakazvimba richinhuhwa asi ranga risina chironda. Ndikasvika ndikavati amai takatuma munhu kuti hatifambei nababa mukomana akazvimba gumbo. Mai vangu vanotiwo vanonamata chechi hadzivabvumire kuti vafambe. Ndozvavanoita kuti ndibvumirwe chechi yangu haindibvumire kuti ndifambe. Saka baba pawakauya tine kwatakamboendawo tikambotendererawo, asi kwataenda ikoko vanhu vacho vanotiwo mai venyu vakakura vari kutikurira hatisi kukwanisa kana kwaitira go big to send, nokuti takatombobvisawo mari dzimwe dzekuti regai tiite go big toenda kune munhu ari kuti kuwadza, asi ivo vakatiwo vabereki venyu vakasimba kutadza kwaitira go big to send. Saka nyoka dzaita nasamai dzichibata nanzi havachatoendeko kugadeni dakana mai atondipupurira kuti ndiye gotwe remumba medu, saka ndiye akasara achigara nevabereki. Saka isusu patakazobvawo ikoko ndiye anga atori ko achingonzwa kuti mai paoenda kugadeni vazotandaniswawo nenyoka. Asi isi patinoendawo kugadeni hatiione nyoka yacho. Taona tinzwe gotwe maita semusho. Chokwadi zviri kutsanangurwa ini hazvenyoka handatsandakura, but ini pandakazotanga kutizirwa nemusikana tava tangutomakana ndopandakazobvawo ndikaenda kuSouth Africa kuna mukoma vari ikoko. Ndisandatoenda wakataura wakati muri ngomutakura yenyu hapana kana basa raanoona zveshuwo pandakaenda hapana kana chandingamboita, so zvikandizodzokawo muno. Seuru vasikuru venyama Ngoma Robert golo rinori vazukuru vazouya vematambudziko ndo inhau yamataura iye kuti vanhu vasati tishandise aya ndiye anoti matambudziko.
yokuti unonzwa tsitsi amai ari kuwana nyoka baba vakato kula kuti musha uyu ndo amai noti vane nyoka inotonga pamusha saka tongoti alhamdulillah vasukuru ndo vatatarisa musi uya saka zvinamoso isusu vazukuru vatakafamba naro dare takatolitaura so nasu kwakuzazikisa pamberi penyu tikatoona zvese zviri kuitika mumusha mavo asa isusu tinongoti kana ivo achiti varume ivo ari munhu wechidzimai tinomboti fambei tione tidale ravo rakachenjera sei redu rakapusa sei saka ndo patakamirira ipa saka ticharwisana chete tinoenda kuneta tineti zvinodanza kuti pavakapinda vakatoti mudare muchapatsanana asi yakutaura kuti anga ariko munhu wacho wandaitomuona ndati chitoona zvese noti munoona ngomarobikana munhu achienda kusaidi munhu auende kusaidi chipasina chaunoziva asi kana wakavimbisiwa ukazvimwira ukazvitambira kosi kune kuyamwira kauroyo handi manzwisisa kuda kuti amai futi kwaakabva vatozosimbisa zvokutotora murume handimuona kuti murume wati chachizunguzurwa saka ipapa hondo iyoyi yavakatanga vana vanofanira kutosimba nokugeza mutombo asi hapana apa panosimbika zvakanaka vanovhurirwa asi tinongota haneti wake tukono ngatimuteveri akaita zvokutamba anodya natomadhaka ndinotenda seko nekugamuchira mhuri tino chimwe chekuti kana vazozvaita vadzokera kusouth africa vanozotirangarira ndizvo nekuti vanhu kazhinji hatimoona kuti vanoda kuzotitsvaga vasisina mari network ikashaika anokokota ukaudza kuti network hakuna kana kuti magetsi mvura iri kunaya so ukaudza kuti kuri kuita noise handisi kunzwa hanzi inzwa chete saka tashinga bosi takabvuma kupinda muvanhu zvakafanana napresident vanotukiwa anoita sei takangofanana saka kutukiwa kwedu hakuchisi tinotoziva kuti aiva tareswa ini matambudziko amataura mabhana uku zvazvamutaura kuti hana akazotenga mota 5 dzikazodaisi pamunenge zvinhu zvei zvakatitambanukei baba sei musingazotsvaga kuti munogadzirisa munazotitsvaga mati gototo icho kwari mukoma Robert chamukutaura munoona mukoma Robert zvinoitika munhu kana wakagarika zvakanaka mukoma Robert unenge usingambozive kuti kune mhepo yekuti inogona kuzova ichikubvutira zvinhu izvo patatakagariko zvakanaka mukoma Robert kana kumachechi tatisingaendi kana zvekufambawo kumatare izvo ngoma Robert munhu anoda kutenda zvakanyanya mukurarama kwangu mudzimai wandakatora nekuti mudzimai wangu ndiye akazongotiwo hope dzandiri kurota hope dzisiriridzo ndiri kurota madyiwa asi muri kuda kumedzwa nenyoka asi nyoka idzi 2 ndo pandakazotiwo pepu mukoma Robert ndo pandakatanga kufamba nekuti chinhu chandakazoita kufuti kuti ndipepuke ndechekuti uyu mudzimai wangu asati akazotora uyu kuno kuZimbabwe mai vakataura vakati kana Steve kana unyange akauya ikoko South Africa ikoko haana chaachaita kuSouth Africa ikoko achatodzoka kuno musi wanaenda kunovatambira muJoburg ndanga ndarwa nebhazi ndakatovatakura nemotikari ndikatozonzvenga padikidiki pasina 2 days motikari yakabva yakatotsva motikari ndiri mukati zokuti ndingadai ndakatofira imomo ndakatozobuda nekubhuti urikona uyu kana paakazobva kuSouth Africa haana kuzobva tichitoita zvokuonekana akangoni ndiri kubasa ndakazonzwa kuti plus ndatokunana Petersburg ndakudzokera kuZimbabwe kochi hapana kana problem akangobva angodzoka kuno saka munhu usati wane matambudziko mukoma Robert haumbozifunga zvese kuti kuna ana sekuru kuna nani patakatanga nematambudziko mai ndo patakatanga kuzotsvaga patakatanga kuzokuziva ipati maamuchiri kuSlaimiti ndo patakatanga kuziva kuti kuna ana sekuru anobatsira ndikatombofonera sekuru ava gore rapera pasei vakatombotaura neni ndikazombokufonera iwo futi ndikatombotaura nemi ndiri kuSouth Africa saka ndoti kana usina matambudziko mukoma Robert handiti kunyeba hauna chaunozombofunga kana kuti chii pamatambudziko pai ndo paunotanga kuzogaya kuti nekuda ndosaka zvaimboita nekuti ndikatotarisa kumashure kuti taiti tikaenda kumusha mukoma Robert ukasiya monaki rako mumba zviya wamboenda kana kumashops kana kumagadeni waigona kusangana rakavhurwa sevanhurume ukawacha pendi rako woirisa wovhara netauro pawaya wairishaya ani muri kuona saka dambudziko iri raisaitika kwandiri asi nekuda kwokuti taisaudzana kana kuhanzvadza zvaiitika futi kuti vaishayawo futi zvipfeko zvavo
Saka taizoti manje ukabatawo foni yasisi paunenge uchimboskurura paya wona vari kutodiscussa one nevakomawo kana ningi nawo kuti chii chinoitika kumusha tikaenda kuti mapendi edu anoshayika pawaya ndozozivawo kuti saka ngona nasisi futi zviri kuitika ani murikona. Saka matambudziko ekuti iwayo ngomarobhati tiri kungosangana nawo, asi izvozvi ndikakutaurira ndakatokwanisa ndofunga kuma 16 years musati ndaenda kumusha nechimwe chimuzvenga todzokera nekuti ndakutotya kuti ndikanosvika pamusha pacho pamwe ndogona kubva ndatongoridzwa kawani nekuti fanike ndakatotargetwa pakunzi ndini ndiri kutonzi iwe ndiwatanga kuonesa vamwe vana vese kuti zvakana 16 years kusati maenda kumusha baba muri kuchengeta hakuvachengeta tovachengeta asi machinoitika ngomarobhati chikafu chacho chatiri kutenga isusu pavabereki vedu apa pane madivisions ekuti mai vanoti izvo handidyi izvo zvinodyiwa nababa. Saka mai vanoti zvavo zvavanotenga izvo zvavanoda kudyaiwo kana tisina kuzvisaplya izvo havabikirani baba. Zvokuti kana vakasvika vakatopinda pamukoma Robert munotonzwa tsitsi kuti eshi munhu ari kurarama iro vakungoraramirawo kuziva nyika kuti ndiripo panyika. Saka aba mati uya nawo baba vari kumusha munotyira kuenda kumusha ivo havatobvume vanotopiwa go ahead namuchembere kunzi chiitai zvakati. Kana mukaona hembe chaidzo tine masutu kana magumbezi zvatakatovatengera kudhara vanotozvirambidza kutozvipfeka havatobvumidzwa kuzvipfeka zvinhu izvozvo vanotopiwa kunzi pfeka izvi zvokuti tinototya kana mukasvika muvhillaji medu isusu kutaura kuti tokuenda pambuya nhingi vanototyiwiwa. Kana isu takatokura ichitoti kana kwada kutowo musikana tsiyo andokutaura kuti pamba penyu hapagariki vanotoziva vese vakomana. Saka chinhu chakandishamisa chinhu ndechekuti tichisvika panapa sekuru vakatanga nangotaura kuti mukasabatana pamuri ipapapa pane hwana ari kugunun'una kuti muri kunyembera vabereki. Tikangoti pamwe sekuru vane kuziva kuti ndo mararamira ndavana shuwa tichingobudawo tichitoenda murodi takatanga kutopesana vamwe vakuti aiwa hatiri kubuda pasocial media. Ndikati kana musingade kubuda imimi hamuna matambudziko ndichabuda inini ndega zvavo. Vamwe tikadaiwa isusu toda kuuya musi wechitatu ndofunga takatodzoka futi muna sekuru tikadaiwa sekuru tachinja futi program takuda kuti tiuye mangwana. Sekuru vakati asingaona muchipandukirana ipapawo pa5 wenyama kana maona kuti mazopandukirana matadza uyai musi weWednesday mukomarobhati vanenge varipo. Ndipo vakazofona paya sekuru kuti vanhu vaya vazosvika mukati ndatokumarondera. Saka matambudziko acho ngomarobhati fange inini zvakandisona zvokuti handizivi ende ndandiri manager muSouth Africa ndichimanager kambani hombe ndichitofamba nemakambani kana ndakangosvika pabasa ngomarobhati ndingozi kunzi tipe makiyi edu emotikari basa rapera. Alright, bakana ndingatipe sekuru mukana wokubatsirai icho ndazongotoshuvira ndekuti kana maenda zvinhu zvinhu zvasununguka musazokanganwa kudzoka pana sekuru. Aiwa icho kwari munhu unodzidza kana zvinhu usisina nhamo unokangana icho kwadi asi unodzidza nekuona ngomarobhati inotadzidza kuti vari pasi apa naMwariwo vanoda kuita vachirangarirwa vachinamatwa nekutendwa nekuti heyi matambudziko acho haana kumira musha. Ndinoshira kuti sekuru wakabata dare nerimwe remazuva amai venyu tichange tavagara pamura icho kwadi vachikurukura nasekuru tichidzwa kuti upenyu hwavamira sei upenyu hwemhuri dzavo sei wakadai so ndiani wavanga vaida kuzosiyira kana kuti hameneko For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.